Mascati. Mascati. Maswera sei. Maswera. Isu tambo swera. Tinotenda Mwari. Nengu ayavatipa. Kuti tipfuurire mberi. Neshoko ravo. Ravakatirayira. Kuti simbisanai zuva rimwe nerimwe kana kuchinzi nhasi. Yes. Naizvozvo ndiwo mashoko patinoenda mberi nawo tisingataure zvitsva asi tichingoratidza shoko ramwari pachena semafaridiro arakamboitwa nevakatitangira nekuti Mambo Solomon vakambotaura pane imwe nguva vachiti hapana chitsva pasi pezuva zvakamboitika ndo zvichaitika chiripo here chatingati chitsva one oti hapana yes saka naizvozvo tiri kupfuurira mberi nevhangeri yeushe iyo yakaparidzwa pakutanga naishe wedu Jesu Kristu ikasimbiswa kwatiri isu takanzwa nevaapostora nekuti Hebrews chapter 13 verse number 7 inoti nekuti hapana chitsva kana tichitoparidza vhangeri iro riri hatifanirwi kuti zvive zvakasiyana nevakamboriparidza saka tiri kungoteera mumatsimba evakamboriparidza Hebrews chapter 13 verse number 7 inoti verse number 7 yes rangarirai vatungamiriri venyu rangarirai vatungamiriri venyu vaikuparidzirai shoko ramwari vaikuparidzirai shoko ramwari cherechedzai kuguma kwokufamba kwavo mocherechedza kuguma kwokufamba kwavo mugoteera kutenda kwavo mugoteera kutenda kwavo Jesu Kristu unogara akadaro zuro nanhasi nekusingaperi yes Jesu Kristu anogara akadaro zuro nanhasi nekusingaperi yes iyayo mashoko ada kuti abatisiswe zvorevaizvo kuti kana Jesu Kristu vakanga vane kereke imwe chete zuro 2000 years ago kana vanga vane kereke imwe chete pasi rese pano kereke yaifananidza temberi yaSoromoni kereke yaifananidza areka yakaumbwa naNoa kereke yaifananidza areka yakavakwa naMozisi murenje zvorevaizvo kuti nhasi hazvigoni kuti tive nemakereke akawanda pasi pezuva nokuti tinofanirwa kuita zvatakarayirwa neshoko ramwari tine mashoko atoda kuti timbodzidza nhasi ishe vachitotirayira kudai Genesis chapter 1 verse number 26 tine mashoko atoda kuti tinzwisise vachitotirayira ishe wedu Jesu Kristu iwe mambo wamadzimambo Verse number 26. Yes. Mwari akati. Mwari akati. Ngatiite munhu nemufananidzo wedu. Ngatiite munhu nemufananidzo wedu. Akafanana nesu. Akafanana nesu. Ngave nesimba pamusoro pehove dzegungwa. Ngave nesimba pamusoro pehove dzegungwa. Napamusoro peshiri dzedenga. Napamusoro peshiri dzedenga. Napamusoro pezvipfuwo. Napamusoro pezvipfuwo. Napamusoro penyika yose. Napamusoro penyika yose. Napamusoro pezvipenyu zvose zvinokambaira panyika. Napamusoro pezvipenyu zvose zvinokambaira panyika. Yes. Pane mashoko atoda kuti tingoratidzana kudai.
Mwari waka sika munu ne mfana nizo wawo. Mfana nizo upi waka sikwa munu na mwari. Anai. Apostola Peter wano mutaura mawe mashoko. Wachiti be holy as I am holy. Yes. Ndiyo zvazviri mwari izvi. Ndiyo zviri mwari nanhasi. Mwari vakarurama. Saka kana tichinzwa mashoko akataurwa nemuprofita Moses achiti mwari akasika munhu nemufananidzo wake, tofanira kutonzwisisa kuti chainzi chakafanana namwari chii? Inyama here? Chii? Saka tinoona kuti mashoko aya anotiratidza pachena kuti mwari chavanga vakafanana nacho mwari hwavo hwakaisa munhu mushure mekunge vafemera mweya wavo. Munhu akave mweya mupenyu. Haleluya. Saka ndoo mashoko atiri kuratidzwa kuti mwari pavakasika munhu anga akafanana nayo. Ukaenda paGenesis chapter 3, enda paGenesis chapter 3. Genesis chapter 3. Yes. Pane paanokurumiswa munhu, munhu akanzi abate hushe. Pane paakanzi uve nesimba pamusoro pehove dzegungwa. Saka paGenesis chapter 3 rina iri bhuku rako kana kuti harina. Right. Genesis chapter 3 Mwari vanoti kumunhu, kuna Adamu naEva, berekanai muwande mubate hushe panyika. Asi pane condition 1 yavanopiwa naShe kuti musadye muchero uri pakati pemunda. Saka naizvozvo munhu akanzi abate ushe abe vaberekane vasadze nyika. Saka ndoo mashoko atira atidzidze nhasi kuti ushe, kana tichitaura zveushe hwamwari zvinenge chimbotaura kuti kudii. Ende ivavo vakanzi vabate ushe panyika vaberekane vawande vakazoita sei? Isu nhasi tiri papi? Saka ndoo mashoko atira kuti tiratidzane tichidzidza shoko ramwari. Genesis chapter 1 verse number 27. Yes. Mwari akasika munhu nemufananidzo wake. Mwari akasika munhu nemufananidzo wake. Akamusika nemufananidzo wamwari. Akamusika nemufananidzo wamwari. Akavasika murume nemukadzi. Akavasika murume nemukadzi. Mwari akavaropafadza. Akavaropafadza. Mwari akati kwavari. Mwari akati kwavari. Berekai muwande muzadze nyika. Berekai muwande muzadze nyika. Mubate ushe pairi. Mubate ushe pairi. Muve nesimba pamusoro pehove dzegungwa. Muve nesimba pamusoro pehove dzegungwa. Napamusoro peshiri dzedenga. Napamusoro peshiri dzedenga. Napamusoro pezvipenyu zvese. Napamusoro pezvipenyu zvese zvinokambira panyika. Mwari akati kwaari. Yes. Tarira ndakupai miriwo yose inobereka mbeu. Yes, it's okay. Right, tanzwa kuti munhu apiwa authority kuti abate ushe panyika. Vaberekane vawande. Vakaropafadzwa namwari, vakapiwa ropafadzwa. Saka tikaenda pa chapter number 3, Genesis chapter number 3, toda kunzwa kuti munhu akabata ushe here hurutaurwa namwari. Pa chapter number 3 verse number 1. Genesis chapter 3 verse number 1. Vanonyengerwa if dead. Zvino nyoka yanga ine mano kupfuura mhuka dzese dzesango. Zvino nyoka yanga ine mano kupfuura mhuka dzese dzesango. Dzakanga dzaitwa naJehovha Mwari. Chimbomira. Saka zvoreva izvo kuti mhuka dzose dzakasikwa pano panyika panapa hadzina kuchenjera kudarika nyoka. Yes. Kana zvatiri turo makinga zvaizvo. Yeah.
Saka woka ndei mbano kudarika mhuka dzose. Zipanika panapa. Yes, kurira mberi. Woka ikati kumunukadzi. Woka ikati kumunukadzi. Nai ndizvo here kuti Mwari akati regai kudya miti yose yemunda. Nai ndizvo here kuti Mwari akati regai kudya miti yose yemunda. Yes. Yes. Mukadzi akati kunyoka. Mukadzi akati kunyoka. Tingadya hedu michero yemiti pamunda. Tingadya hedu michero yemiti pamunda. Asikana iri michero yemuti uri pakati pamunda. Asikana uri muchero. Wemuti uri pakati pemunda. Mwari akati regai kudya. Mwari akati regai kudya. Kana kuubata. Kana kuubata. Kuti murege kufa. Yes. Saka pane mashoko atota urwa nemukadzi kudai kuti Mwari akati regai kudya. Yeah. Kana ucha ukaudya uchafa zvirokwazvo. Ndo commandment yakapirwa naMwari kuna Adam. Asi zvekuubata hazvina kuve zvataurwa. Mukadzi uyo ndiye akubudi. Akuwedzera. Akungotaura hake kuti tana nekunzi kuubata asi shoko raMwari hariitiratidze pachena kuti Mwari vakamboti musaubate here kana kuti musvike nawo pa musaite zvakadai. Saka tinoratidzwa pachena kuti vaviri vachitosikwa pane ane weakness yake yaanayo yekutotaura zvinhu zvisina kutaurwa kana kutoita zvinhu zvisina kuitwa. Nosaka tine mamwe mashoko nhasi anorambwa nevafundisi kana apostoro Pauro vachitaura kuti vakadzi havatenderwi kutaura mukereke. Paaiti kutaura ukazoenda kuna Second Timothy anotaura kuti kutaura kwainzi kudzidzisa mukereke. In other words, kupa doctrine, kupa teaching muchechi. Nekuti anopa reason yekuti Adamu ndiye akatanga kuumbwa, tevere Eve. Saka naizvozvo mukadzi haangadzidzisi Adamu. Saka mashoko ayaya Mwari vakatotirayira kuti titomanzwisisa titoteera zvavanenge vataura. Nekuti vanoziva kuti mukadzi anonyengereka. She can be easily deceived by the devil. Like izvozvi zvatotaura kuti takanzi tisaubate, but haasi mashoko akataurwa nashe. Tikapfuurira mberi nerugwaro rwerwu unoona kuti pfuurira mberi kana ruripo. Pfuurira mberi unoona Bhaibheri rako. Yes. Number four. Number four. Woka ikati kumukadzi. Woka ikati kumukadzi. Haungafi zviro kwazvo. Haungafi zviro kwazvo. Nekuti Mwari unoziva kuti nemusi uchazvidya nawo. Chimbomira. Woka yati haungafi zviro kwazvo. Yeah. Nekuti iri kungotaura mashoko akataurwa naMwari. Mwari vakati kuna Adamu, kana ukadya muchero ina zuva rauchaudya, uchafa zviro kwazvo. Toona kuti number 23 verse number 19 inoti Mozisi anoti Mwari haasi munhu haangarevi nhema. Saka apa nyoka iri kuti haungapi zviro kwazvo. Rega tende mberi tinzwa kuti chii chakaitika. Number 5. Yes. Nekuti Mwari unoziva kuti. Nekuti Mwari unoziva kuti. Nemusi wamunozvidya nawo. Nemusi wamunozvidya nawo. Meso enyu achasvinudzwa. Meso enyu achasvinudzwa. Muchava saMwari. Muchava saMwari. Muchiziva zvakanaka nezvakaipa. Right. Pekutanga taverenga rugwaro ruchiti Mwari akasika munhu nemufananidzo wake. Yes. Akavasika murume nemukadzi. Akavapa kuti vabate ushe panyika. Yeah. Vabereke vawande. Zvino nyoka iri kuti nemusi wamuchaudya muchero uyu meso enyu achasvinudzwa ende muchaita saMwari. Saka vanhu ava nyoka iri kutaura kuti muchaita saMwari.
Saba paru kutawura ne mkazi nyoka ya vandu. Wakamboeta sana. Nakuti mwaraka jala wa sika. Ne mfana nitu waki. Aleluya. Awe. Saka tinona mano enyoka. Kunyengera penyoka. Hanzi mchaita samari. Ura mbele. Number 6. Zvino mukadzi akati achiona kuti muti wakanaka kudya. Mukadzi akati achiona kuti muti wakanaka kudya. Uye kuti unofadza meso. Uye kuti unofadza meso. Uye kuti muti unodikanwa kungwadza munhu. Muti unodiwa kungwadza munhu. The pride of life. Akatora michero yao akadya. Akatora michero akadya. Akapawo murume wake akadya naiyevo. Akapawo Adam akadyawo naiye. Saka zvore raizvozvo kuti pachena kuti Adam na Eve havana kukwanisa kuchengeta murayiro washe. Vakadya muchero wavanga vanzi vasadye. Saka zvore raizvozvo kuti vakatofa zviro kwazvo. Nokuti shoko raMwari rakati ratidza kuti kana vachinge vadya vanofa. Yes. Saka zvoreva kuti izvo ushe haubatwi nemunhu akafa. Haleluya. Amen. Saka zvoreva izvo kuti paizi batai ushe panyika. Mubereka namowanda. Mwoyo nesimba pazvipo zvese zvepanapa. Uchi minzi hazvina kuzoitika kaizvo. Mprofita Danieri anoratidzwa naMwari. Daniel chapter 2 verse number 44. Nokuti ushe usati waenda ikoko. Timbotiverengera Romans chapter 5. Tinzwe kuti akubata ushe ndiani. Nokuti Apostle Paul vakatiudza. Romans chapter 5 verse number 12. Sezvo rufu rwakashika kuvanhu vose. Naizvozvo rufu rwakashika kuvanhu vose. Nekuti vose vakatadza. Nekuti vose vakatadza. Uchiminzi vose vakafa. Yes. Yes. Number 13. Yes. Nekuti murayiro usati wavapo. Nekuti murayiro usati wavapo. Zvivi zvakanga zviri panyika. Zvivi zvakanga zviri panyika. Asi zvivi hazviregererwi. Hazviverengerwi. Zvivi hazviverengerwi munhu. Yes. Kana kusina murayiro. Yes. Asi rufu rwakabata ushe kubva kuna Adama. Right. Rufu rwakabata ushe kubva kuna Adam. Kusvikira kuna Moses. Kusvikira kuna Moses. Saka tatonzwa kuti rufu Adam paakangodya muchero haana kuzokwanisa kubata ushe. Rufu ndo rwaku rwakabata ushe kubva kuna Adam kusvika kuna Moses. Sei Moses? Nokuti Moses anombotaurira vaIsraerites achiti Mwari panguva inouya achakumutsirai muprofita akafanana nemi. Iyeye anenge asina kuteerera kwaari achaparadzwa. Ndiwo mashoko aMozisi aya. Saka tikaverenga Daniel chapter 2 verse number 44 timbonzwa kuti Mwari vaane plan yavo yekuti ushe uchiuya panyika panapa. Daniel chapter 2 verse number 44. Yes. Zvinona mazuva amadzimambo iwayo. Nemazuva amadzimambo iyayo api? Mazuva emadzimambo eRoma. Yes. Mwari wekudenga uchamutsa ushe. Mwari wekudenga uchamutsa ushe hwakamboraswa naAdhamu uyawo. Yes. Usingatozongoparadzwi. Usingatozongoparadzwi. Uye simba rayo haringapfuuri kune rumwe rudzi rwavanhu. Simba rayo hangapfuudzwi kune rumwe rudzi rwavanhu. Asi iwo uchaputsanywa nokuparadza ushe uhwo. Asi iwo uchaputsanya nokuparadza ushe uhwo. Wose iwo uchamira nokusingaperi. Uchamira nokusingaperi. Yes. Saka tinoona kuti
Daniel chapter 2 verse 44. Daniel chapter 2 verse 44. Saka tinoona kuti Mwari vakumutsa ushe hwawo panyika. Pana mambo weBabiloni ainzi Nebukadnezar. Unoroteswa hope. Anoteswa hope unorota chidhori chakaroba. Chidhori chocho Mwari vobva vapa hope dzake. Nekuti vaiziva kuti pane vadudziri vehope akavaudza vaaidzidzisa kuchikoro. Saka Mwari vanomurotesa hope vobva vadzipora hope idzodzo. Asi hope idzi dzinenge dzido anomuka achitya Nebukadnezar. Oti kuvadudziri vehope kuna angari mutariri wevanhu ana Ashpenazi. Oti dondiudzira vanhu vose vadudziri vehope vauye pano pamberi pangu vandiudze hope dzandakarota. Saka chirevo chakaremera vadudziri vehope vaisanganisira madiviners vanorotwa vanouka vakasiyana siyana varoi zvikanzi Mwari mambo vatema neiko chirevo chinorema kudai nokuti hope idzi dzakanetsa Nebukadnezar. Saka tinoona kuti panozomuka umwe mukomana anga apambwawo achibva kuJudha hanzi Dhanieri. Ndiye unozoti kuna Arioka, ko mambo vaitireiko chitemo chaka vatsamwa nei? Zvikanzi no, mambo vakarota hope. Saka pashaya munhu anodudzira, saka pakashaya munhu anodudzira mose imi atoisa chirevo chekuti muurawe. Saka Dhanieri anoti sai vanondibisa pamberi pamambo ndambonotaura navo. Dhanieri nobva aenda abva anotaura navo kuti mambo ndingoti pai usiku hwanhasi tozokuudzai hope dzenyu dzamakaroti. Saka Dhanieri aiziva kuti kwaIsraeri Mwari aitaura nevaprofita usiku, nokuti pane manguva Aroni na Miriam vanonetana na Mozisi vachiti kwavava Mwari wako anongotaura newe sei? Saka Mwari vanosvika veti Aroni na Mozisi, paIsraeri kana pane vaprofita pakati penyapo ndinotaura navo kuhope kana pachiratidzo. Yes. Asi muranda wangu Mozisi ndinotaura naye chiso nechiso. Saka Dhanieri aiziva kuti kumusha kwaIsraeri Mwari anotaura nesu tarara. Saka zvaita seizvozvo Dhanieri anorava hope, oroteswa hope dzakarota Nebukadnezar nedudziro yacho. Makusani ndobva amira pamberi paMwari. Haleluya, amen. Tinoona kuti Dhanieri anodudzira hope dzamambo Nebukadnezar achiti imi mambo makarota chimufananidzo chihombe chine musoro wegoridhe, chine chesti yesirivha nechiuno cheayoni nemakumba neayoni nedhaga. Saka musoro wegoridhe ndimi mimi umambo hwenyu. Huchapfuura kwauya umwe umambo, hopfuura kwauya umwe umambo kusvika kutsoka. Saka ndo mashoko ari kutaurwa naDhanieri aya kuti pakurota hope kwamambo vanonzi vakaona ibwe. Pakuchiona chimufananidzo vakaona ibwe ranga risina nezwi nemunhu. Ibwe iroro rikakunguruka rikauya rikarova kutsoka, tsoka dzikapwanyana chidhori chidhori chikadonha, tsoka dzikapwanyana pwanyana. Saka zvoreva izvo kuti pakududzira kwake ushe hwepano panyika kupwanyana pwanyana kweayoni nedhaka zvasiya batani wanga uri ushe hwegirisi neroma. Ndo paari kuti Mwari vachamutsa ushe hwavo panyika nguvai, paari kuti nenguva iyoyo nguva yemadzishe api eroma.
Saka Mwari wakuita ushe wao panyika Uwa ye wona Chibenda kana Mark chapter 1 verse number 15 Anza uti chukuno menu ushe wana ushe wao panyika Mark chapter 1 verse number 15 14 Mark chapter 1 verse number 14 Yes Johani wakati asingwa Yes Jesu akashika Galilea achiparidza evangeli ya Mwari Jesu akashika Galilea achiparidza evangeli ya Mwari Achiti nguva yazadziswa Nguva yazadziswa ipi Yakataurwa na kuna Daniel Yes Ushe wamwari waswedera pedyo Ushe wamwari waswedera pedyo Hansi Nimbonera nimbopada kutsanangurwa kapa Nekuti tichine vanhu vachiti ushe wenyu ngauye vane munyengetero Nekuti ushe wenyu ngauye panyika Saka tofana kutoita mbichana mbichana vachidzidza shoko ramwari Yes Saka Jesu ari kuti ivo nguva yazadziswa Ushe wamwari waswedera pedyo Yes Tendeukai mutende evangeri Tendeukai mutende evangeri Wakati achifamba pagungwa reGalilea Wakati achifamba pagungwa reGalilea Akaona Simoni naAndirea Yes Saka mashoko aya atiratidza kuti ushe Jesu vari kutaura iye vachiti ushe waswedera Wakamboraswa naAdhamu huya wakanzibata ushe Saka Jesu auya panyika manje Vakuti tendeukai mumwe nomumwe wenyu mubhabhatidzwe ushe hwamwari hwaswedera Saka zvorevaizvo kuti nguva yakapinda Jesu tinoona kuti according to Galatians chapter 5 verse number 5 Galatians chapter 4 verse number 4 tinonzwa Vagaratia Jesu vachiuya kuda kunzwa zveushe Nekuti tichine vamwe vachiri kuti ushe hwenyu ngauye panyika Saka Galatians chapter 4 verse number 4 Yes Zvino nguva yakati yazara kwazvo Zvino nguva yakati yazara kwazvo Mwari akatuma mwanakomana wake Mwari akatuma mwanakomana wake Wakaberekwa nomukadzi Akaberekwa nemukadzi Wakaberekwa pasi pomurayiro Akaberekwa pasi pomurayiro Right Uyo haana kuberekwa nembeu ya baba Akaberekwa nomukadzi Mwezi mashoko yaya ya wafundisi wanotaura mashoko asiriyo especially panoungana vanhu kana vachinge vafa panyama unonzwa kuti Jobho akataura mashoko yaya Munhu anoberekwa nemukadzi ane nguva diki yekurarama panyika aitaura napo vafundisi vakafundisa vanhu zvisiri izvo Jobho aitoprofita munhu anoberekwa nemukadzi Jobho chapter 14 verse number 1 yes munhu akazvarwa nemukadzi akazvarwa nemukadzi una mazuva mashoma azere nekutambudzika akaita mazuva mashoma ari pano panyika ndiJesu Kristu vakaita ministry yavo akafa at 33 years ndiye munhu aitaurawo haana kuita mazuva akawanda Kristu vava ari panyika iyezve Kristu havana mbeu yavaka Mariya haana mbeu yakagamuchidzwa kunonzi Joseph usache kutora Mariya kuti aite mukadzi wako nekuti chiri mukati ndechemweya ndiye aitaura kuti munhu akaberekwa nemukadzi kwene munhu wese wese ane mazuva mashoma ekurarama panyika Jesu Kristu wakaita mazuva mashoma ekurarama panyika azere nekutambudzika kwete zvatinonzwa pavo vafundisi vachifundisa vanhu zvisiri izvo Saka panapa Pero ari kutsinhura mashoko iyayaya chachiri chiprofita kuna Jobho Pauro ari kutiudza kuti nguva yakati yazadziswa yazara Mwari vakatuma mwanakomana wavo akaberekwa nemukadzi akaberekwa pasi pomurayiro nhasi uno ndikatotaura kuti Matthew is Old Testament Mark is Old Testament Luke is Old Testament John is Old Testament
Baba wanu wano shamisika. Kukati ayo New Testament. Ayo ayo. Jesu Kristu waka uya pasipo mura yoro. Pasipo Old Testament. Saka mashoko ose ya Jesu waka chaura. Ada kunu zira. Kukuti ngoni fara nito waka hapa. Fana. Parabo kuti. Ule murume akaona ukuma. Waka wika mumunda. Akano wika. Aka itoa kambo wika ashe. Ya. Ile dori parabo ya waito zitaura. Kristu waka ya Old Testament. Saka sosesa wano chaura. Wano chaura saka wanzika. Kuti waisa. Waisa. Tisa. Masho uko wanga profitu wana. Na David. Sons. 78. Wachiti mita taura zinu sose ne mfana nizo mashoko ya karo. Yes. Sala mashoko ya Jesus Kristu adato. Ada uto. Uto uzuikwa. Ase kungo cha ungo tora ungo da. Ungo tzura moto ita uzuzi. Sala mfana nizo. Saka isu tiguzo wakuti Jesus Kristu wawu ya panyika. Wawu ya pasipe mura hilo. Wawu kuta wawu mitende ukai. Ilo na ilo wawu. Ushe onari wa swedera. Eh? Aleluya. Amen. Mashoko iaya. Pane pa wakamboti. Wadzidzi. Wana Mateo chapter 6. Wakati ushe tudzidzisei kumwenge tera. Mateo chapter 6. Pane mashoko wakati taurei. Mwe ushe. Saka mashoko anato uzuikwa ya utivaiti. Wetu chapter 6. Verse number. Bayano itamu inge tero. Karune, wana enda aku ujiste bebo ani mine sesuti. Halo. Kada mchina mazo ndoona pamepapa tabela hapo. Yes. Alright. Alright baba. Okay. Yes. Matthew chapter 6. Matthew chapter 6. Yes. Can we get you up? Matthew chapter 6, verse number 7. Yes. Asi iyo kana uchinyenge tera. Asi iyo kana uchinyenge tera. Kinda mimba yako ya mukati. Yes. Kana wazalira mkwa wako unye kutere. Yes. Kuna baba wako wali kwa kawanda. Yes. Zino baba wako anaona kwa kawanda wata kupamba hilo. Yes. Baku nyenge tera kwenye. Yes. Musapa niza sina maturo sawa edeni. Musapa niza sina maturo sawa edeni. Mekuti iwe wano funga kuti wacha nziki kwa nukuta ura kwa wako jinji. Yes. Saizu zeo musafana na nawe. Yes. Ngezi mbele. Mabawidu wa rumuni ya wa tisi kwa tisi siku nyingi chira. Yes. Yes, yo. Jina imi nyingi tera ikudai. Imi nyingi tera ikudai. Baba wedu warikudenga. Baba wedu warikudenga. Zitarenyu ngari kuzgo na uchene. Zitarenyu ngari kuzgo na uchene. Ushe wenyu ngari uje. Ushe wenyu ngari uje. Kuda kwenyu ngaku itiko panyika. Sejwa kuna utuka kudenga. Kuda kwenyu. Ngaku ito panika. Sesha kune ito kudenga. Wati ushe wenyu. Ngawe. Kuya kupi panika. Tanzu wakuti pana maki achita urae achitie. Jesu Kristu waka bagarele wa wachipari za shoko na mwari. Wachiti tende ukari ushe wa mwari. Waswete ila pecho. Hallelujah. Amen. Yes. Saka tunaona kuti. Jesu Kristu wari kuti ushe wa mwari waswede la pecho. Uchini zwa wakato pao. Saka atika inda kuna. Saka zaru ya Revelation chapter 1. Verse number 6. Tinaso kuzwanya ye ushe. Kutu watu kanata kuita mnyenge tere yao ya kanata. Kanata kwa kuhita. Nesa kwa mchona kuti na aposo la redu. Apana kana wana kaita mnyenge tere yao. Asawari wa wadzidi suwa anapita. Kutiti ushe wenu nga uwe. Apala kana wani, paulo na wachita. Yes. Pita waka toti, pa wakanzi wa masarute anga, anga tila Judas. Mana mnyenge tele waka ita, chumbo iti tila mnyenge tele yoto. Wakuti susu, kuna matakwenu kwa tuku ita nasi.
akufani wewe siana ni kwa kijana Peter. Ukwana kwa to siana, which means he. Tisu tararashika. Kwa na siana juu tisu tararashika. Kwa na Peter wasatwa wasina kumbeita kwa first number wasina mwenye tereoni. Wewe na asu chini Peter. Which means he. Pano sawa sisi sisi sasa na mpindi sio wako sasa kwa chimbo bata mabasa chapter 9 ndio namu ngetero wa Peter mabasa chapter 1 verse number 24 yes vakanyengetera achit vakanyengetera achit inishe inishe munoziva moyo wevanhu wese right ana kuti baba wedu ari kudenga yes inishe munoziva moyo wevanhu wese ratidzai kuti wamakasana ngura ratidzai kuti wamakasana ngura ndeipi kuti apiwe nzvimbo pabasa iri ropa kuti apiwe nzvimbo pabasa iri ropostorai uchinzi akasana ngura rini hanzi wamakasana ngura yes Peter vana Peter ndo vakapiwa munyengetero wekuti baba wedu ari kudenga zita renyu ngari batoro wetsvene yeah umambo wenyu ngauhwe panyika zvino Peter arashika here kuti ari kuti tens kuti ini ndinoziya mwoyo wevanhu vese chiti ratidzai wamakatsanangura riini pane taimi kai imbobata vaefeso tizoti vakatsanangura riini vaefeso chapter 3 verse number 4 vaefeso chapter 1 verse number 3 saka zvatinofanira kuita panyika panapa zvanosiyanewo zvakaita vakatitangira Ephesians chapter 1 verse number 3 yes ngaaonge mwari nababa wacho wedu jesu kristu ngaaonge mwari nababa wedu jesu kristu wakatiropafadza nekuropafadza kwose kwomweya wakatiropafadza nekuropafadza kwose kwomweya kudenga muna kristu kudenga muna kristu yes yes enda pamberi sezvaakatitsanangura sezvaakatitsanangura maari nyika isati yavambwa nyika isati yavambwa ichinonzi Peter ari kuti iye wamakatsanangura riini nyika isati yavambwa yes David anotaura mashoko akadaro pana Psalms 90 chimbomanzwa mashoko yayo kwete zvekunyeperana nechiti mwari anoda munhu wese yeye mwari haasarudzi manzwa kuti wamakatsanangura denga risati ravambwa nyika isati yavambwa kunzwa mashoko mamwe chete akataura anga achiprofita Mabhusarema chapter 90 verse number 1 yes ishe makanga muri mugaro wedu ishe makanga muri mugaro wedu farumarudzi na marudzi farumarudzi na marudzi makoma asati azvarwa makoma asati azvarwa musati matongosika nyika nefu musati matongosika nyika nefu kubva pakusingaperi kusvikira kusingaperi ino muri mwari haindi vaona saka ngatiregere zvinoperana saka zvorevai izvo kuti zvinodzidziswa makoreji kuti we got a choice to worship God is it wrong? Yes. Is that true? Kuti tine choice yekunamata, hauna choice. You don't have any choice. Wakatsanangurwa, kana wakatsanangurwa nashe, riini denga nenyika zvisati zvavambwa. Saka tiri kuona kuti Peter haana kumboita munyengetero wawakadzidziswa nashe, saka munyengetero uyu it was a parable. Asi nhasi tine vanhu vari kuti ushe wenyu ngauyu vasingatozivi kuti chimbonzwa kuti vari muushe hwacho ndevapi vaapano panyika ushe chimbovhura zvakazarirwa chapter 1 verse number 6 unzwe kuti ushe hwaamupano panyika verse number 6 yes akatiita ushe akatiita ushe navakristita navakristita kuna mwari baba wake kwaari ngakuva kubwinya nesimba nokusingaperi jesu jona akapipira Jona ari pai ari muchurch yes saka kuti akatiita hushe navaprisita saka zvino vaizvo kuti Jesu pavaiti hushe hwenyu hwavauye vaireva kuti church inofanira kuya pano panyika pano yes zvinoitwa kudenga zvii kudenga kunonamatwa maangels anonamata zviitwewo pano panyika panamatwa sekunamata kunoitwa kudenga muchurch yes saka Jesu akauya vane chinangwa chekutenga mukadzi wavo anonzi church muropa ravo papi pamuchinjikwa chibvenhu vashoka unzwe kuti
Acts chapter 20, verse number 28. Mbonzo mashogwe. Wachipupura, Paulo, mapostolo wa Jesu Kristo wachipupura kuti mwari wakatenga, abayandu Jesu wakatenga, mwari wakatenga, kereke yao. Acts chapter 20, verse number 28. Yes. Zvicha njerele inu. Paulo, arbita ura kuwa fundisi. Wangalari mkuta alimenzi Ephesus. Yes. Ala unganiza kuti alape teaching. Sezo hii hako yenda. Saka anataura mashoko haya. Bezi kuta ilangari pa Mileto. Saka anataura mashoko haya kwa fundis, kuma elders. Vya arguri shucha njerelei ini. Neboka rose, raka itiru watari waro. Right. Chungomura. Kana nchita ura anyawe kuchiboka mshogura mwari. Neboka rose. Raka itiru watari waro nini wa mchene. Ezeke lano buta ura ya chuti. Nemamo makuwa indi nao asire dangarino. Yes. Ia ayondishano matora. Roe oka. Rime. Nemufiti. Rime. Saka apana ba arguri ziche njerele imi neboka rose. Tuna kunjari poka nacho chi. Yes, alabizira. Yes. Kutimufuze kereke ya mwari. Kutimufuze, poka ndera arguri kereke, kutimufuze kereke ya mwari. Waka tenga nerepa rake. Waka tenga nerepa rake. Saka mwari waka tenga nerepa rake. Saka mwari waka tenga nerepa rake. Pana mashoko wakata ure, wanila arume wakaruru wana Jesu Kristu. Pamchinji kwa. Umagati kana uri Kristus ipone sobo ipone sao. Yes. Umagati aiko. Aulichi kwa kani na wari uwe. Saka wari uwe waka chauri uchwa. Na mwari. Kuti wari kuri wari wana yewe uji mwari. Wesa kama kunzu hapo sopo ni mwamcheni waka zara. Wari kuti ya haka tenga ni ropa rake. Haka itenga papi. Pamchinji kwa. Kuti laite sei. Kuti ushe uye paripanyika. Kuti church iwe paripanyika. Wani wako ina mata. Mwari. Nenzira ya hano da iye kuti wamu na mata. Mekuti hano tiye njini nzira na upenu. Nesho kwadi. Yes. Yes. Saka mwari wano wapanyika. Ote nga church yao, ote nga mkatu yao. Anonzi church. Wani. Kote. Wani. Kuti wose wakateme upenu usinga penu. Wapinge mune yoye. Wapwena matamari. Kushika Jesu Kristo wachitoka. Yes. Saka. Time ya kapari jwa. Nana Timothy. Nana Titus. Yoyo time. Atina kumona masangani. Wabidi Paul ano kati itera imini. Zaguri jwa waka ziza kwa ndiri jwa waka ziza kuna ani. Ya. Ajita ura kuna Timothy. Paul. Sana sore yanzo tu anatimo. Waka famba maringe. Neti tiso ya angwa kapiwa na posto po. Sana atina mzo mendo wadi timo dipane baga zombo. Baga mbutanga church. Kana Titus. Kutipane baga mbutanga mbutanga church. Kana nampo uvika aga basef. Kana nampo Filipi mtipon. Atina bataga mbunzo. Shabuto shamisa Yesu nasi. Kutoti ha. Wakuma na. After 28 years church ilipo Roma yotangu kwa ya kutanga church kwa church ilipo church ya kata mana Kristu ilipi saka satani takanzu wakuti minye ngele wa mika yose wakuti John chapter 5 verse number 20 yota ura uzuzu kuti for we are of God, we are children of God, but the whole world is under the control or the rule of the evil one. And the year of Satan is a ano ita ano senzisa manu. Manu da ano senzisa. Craftiness. Na schemes da ano senzisa. Saka toda kuti mwari wati petere kwash. Kuti nika. Zile kuti kana wachinamata warugumbo namata sei mekuti takato sinu wa constitution mekuti kana tena mata tunufana kuita sei
Atifano kunyorano constitution. Ukanata kunyorano constitution. Uchimiza azu jamari. Naso ya mchona uti kumasangano. Wano kitu mpana. Pano ituwa maskwa bozi. Asi atinambo vengatashu wana. Pano usagato itika. Paulo wajipari za evangeli. Wakanetana ni wano wajuta wasina kutunga ni maaposto. Wano wangu titi sango titi iso isirio. Paulo wajia inimele gandende kune maaposto rai. Ndiyo mfakuti ndisho yeshi. Paulo anakuta aiwa. Andifani huda wanduwa na utanga shangu. Ukawe nga Acts chapter 15. Ile taura iso iso iso. Sandungu taura mashoga ndungu taura. Kuti Paulo na Barnabas waka tzika kuenda huwe. Wakanoona kuna Peter na John na James. Nota inzi mbili pa Jerusalem. Wakatawi wakaronde zera kuti. Akapariza shoko na mwari sei Paulo. Shoko na mwari noti. Wana Peter na James na John waka mpata na ruoko rwe mchiki. Yes. Kuti aiwa. Uzoono wachita ndisho. Ya. Yeah. Saka na inesu nasi kana tiri wa Kristu kana chino cha patata kuhirulana shokura mwari kato jira ira shokuita atie ndi kumakotu kana ye mkristu chae akato tatzino ane mungu mutema omtu mungu kenda ukoti mkristu atitue ndi kumakotu. Nisutuwe na kumakoti kana chinge tanzi chukudi wa manzima kaita shabati. That's the only time we will appear in court. Tapomewa. Kwa de kuti wa watati wa ne mungu otoktora na nae kuti. Ai ai. Mkristu wa jura nike. Special aga zeta mkristu na mkristu. Awezi. Kana mchungu. Shogora marino tawara hiri wana 1 Corinthians chapter 6 mbunja mwashu kwa verse number 1 ya yeah. Kukana mleenu ane mwosha na mwune kana mleenu ane mwosha na mwune mwunga tsunga kumukwira kuna asa kari rama mwunga tsunga kumukwira kuna asa rame akasa mkwira kuwa tshene ere nzonze wakasa rama warguta rambu ima jaji edu ana wama lawa wanubata shikara wargunji asa kari rama mwunga ende wunga taranya yaku. Kwa hivyo hivyo ni swani nike. Sana toka tora hivyo. Hapana hichi simu mshukura mwari. Na kamari ngele kuna matamari. Kana hivyo mkristu. Sana bani mashu wafuna mchana unzu. Nukwa banayu. Utia mtia ndi kuitia sotoka rame. Kasi na manayu mwati. Verse number 9. Yes. Kwa muziku kuti wasakarama wagari naka ya ushengari ere. Yes. Musarashika. Yes. Nekuti mombwe. Yeah. Kana wanona vaka jifana mizo. Yeah. Kana wanofela. Yeah. Kana wakapata. Yeah. Kana wanaita jakai pana warume. Yeah. Kana mbava. Yeah. Yeah. Yes. Kana makororo. Yeah. Alanga gari naka ayo ushe wa mwari. Naka ayo ushe wa mwari. Pao ya wote wana mashoko ya kuti kwa ima amutendi kuiti wa sakari la maere. Yes. Amutendi kubiru wa ene. Mashoko ya wana matahira pa fesi ya ini. Saka shole ya iso kuti ususu wa Kristu. Tapatora irwa na ishe wa Yesu Kristu. And verse 7. My family wrote a wait. And verse 7. Chapter 16. Verse number 7. Yes. Jumana Tony, Mosha Kwanza, but I pay you. Jamuna Kurirana. Munore Gereko Gutenda Kutilwa, Sakarurama. Munore Gereko Gutenda Kutilwa, Sakarurama. Unore gereweko kutenda kubiru wa. Unore gereweko kutenda kubiru wa.
Wewe shipana wewe muna nenga abiri wa sota, aaa, nika back to, go back to sender. Aaa, nda wajwa nina, aaa, nda abiri wa mariangu wa wanga ashite. Mwene endo vana, asimu ni endo ereja. Awi shidi mkirishu. Saka, wakuru wabu wajwa mbeta ura mzime na mwajiteta ura zwa na mwareda. Wajidu shaka wana sa kuna mata. Kuna mata akuzi easy. Asika na uri mkirishu, ukashika panguwa ya kadai. Mwende chema kuna mwari mchayo wa mwere gerere. Asika waziri mkirishu, mboba ono ome kama aji mafambira wapu. Mwika majungu wapiri wa 10,000. Mwedi, uchaita si. Saka wakuru wa iteta wa chikisho kwa yunasa kuna mati. Wa chiteta wa irusha na shangre. Saka, tayona kuti atamu akata zabuda cha ushe. Tika soyona kuti ushe uyu, wa apani ka ule. Ushe wacho ili chechi. Saka nasi atigone kuti tite mwende kero ya usina kumbuti wana waposto kana na Paulo cha kana na Timothy cha apana pata kambunza wanza kambuti baba wedi arudeng saka zoe ya zoti mashoko wa ishe Jesu Kristu mashoko wa nuka uto kuzirwa nimo ya mchene mishito ratizu wa kutotu ura haiti mkuti ya kato taura chisa sachi profita chaka chaka taurwa kuti arikushika mu Old Testament makavigwa zvinhu ndo munda waitaura wangu paparapo obvisa zvinhu zvazvo ono zviviga zvo ozotumira mweya mutsvene kuti uye pamusoro pevapostora ivo vapostora roho wozozarukirwa nemashoko ose akataurwa naJesu Kristu unonzwa Paulo achitaura achitiwo zvakazozarurwa zvino isu vapostora Hekiti na chapter 3 verse number 16 Ame tawara mashoko na mwesoki Ajito tibila shakiru tawara Ajito tichakawa nzika ichi Chukuna matamwari Chikuru kwash Mwari waka uya panyama Sala shwere wazo ti Kutena matamwari Chumu chakawa nzika Yes Chukuta chungo tori mashoko amwari chungo matora Tungo mawele wa saiso shukuda Mwakiti mashoko adato adato bitzirwa kuti tisiwe nishukure lei Ishe Jesu Kristu wakatora chingwa wakati ichi Mwiri wangu wati Itai ishi mbua tose mchungi rangalina wati Saka tinofano hotiti Tito kumbira mwa mchere kuchuchu batsiri Kuditi mzusi sema gwaru Nekuti neema inambo Ishe Jesu Kristu Washika pane wangu wa rume John chapter 5 verse number 39 Waruma awalai jita wamezi wama gwaru Bati mazira acho Anga siri maringe na Jesu Kristu John chapter 5 verse number 39 Yes, inoti Munonzvera magwaro. Munonzvera magwaro. Nekuti munoti munopenyu mahuri. Nekuti munoti munopenyu mahuri magwaro. Pamunoziva ino muchiti munoziva. Yes. Ndiyo anondipupurira ini. Magwaro ayo ndiyo anondipupurira ini. Asi hamudi kuuya kwandiri. Asi hamudi kuuya kwandiri. Kuti muve neupenyu. Yes. Saka mashoko aya otaura pachena kuti zvoro vazvo kuti hatigoni kuenda kucollege. Kuri tumono dzidza shoko ramwari kudai tinokwanisa kuenda hatototi hano zvakati pati tisina chatinoziva pamberi pamwari nekuti mashoko aishe Jesu Kristu vakatotaura vakati vachatumira mweya mutsvene iyoyo mweya mutsvene ndo uchakudzidzisai zvose zvandakakutaurirai nezvandakakuudzai akati zvose uchininzi vakomana pavaitofamba naJesu Kristu hapana chavaiziva that's why waiona kuti pamwe ishe Jesu Kristu pavaitombozoti vaita parable vaitombovatora pasaiti uye vobvunza kuti ko ishe muri kuti chiko votaurirwa pabedu saka nhasi naizvozvo kana tikasanzwa tsamba dzemaapostora
dzaidudzira mashoko akanga akavanzika ekare Old Testament. Hakuna kwatinosvika. Hakuna kwatinosvika. Pane vamwe vaitombozviita vachitozviita nekusaziva vachitoshingairira Mwari. Vatoti kushingairira Mwari kudai asi nekusaziva kuti aiwa zvavari kuita hazvisizvo. Mugonzwa Acts chapter 17 verse number 24 vamwe vaitoshingairira Mwari kudai nanhasi tinavo vanenge vachiti vari kushingairira Mwari but nemagwaro zvopesana. Verse number 24. Yes. Mwari wakasika nyika nezvese zviri mairi. Apa Paulo anga asvika muguta rinonzi Athens riri Greece. Saka zvaiitika ndezvekuti muAthens mari nenzvimbo yavaiti Areopagus. Areopagus ndopainzi chese chinyowani chaitika munhu aine display ipapo. Vanhu vaiungana kuti vaone zvitsva ipapo. Saka Paulo anosvikawo ipapo. Oona paanga achifamba chiuyawo kuona mune makavakwa omu nonzi dzimba dzamwari machechi osvika nepamwe oona panzi ati the unknown god kuna mwari asingazikanwi oti vakomana chiichi. Saka anosvika apa ndopa akutaura mashoko aya. Verse number 24. Mwari wakasika nyika nezvese zviri mairi. Ari kuti Mwari akasika nyika nezvese zviri mairi iye tenzi wedenga nepasi iye tenzi. Paulo anoti kuti baba edu ari kudenga. Manzwa Peter manyamatiro anga achiita anoshandisa kuti tenzi iye tenzi wenyika wedenga nepasi. Asi Paulo ari nani hake kuti anga asipo pakafamba na Kristu panyama. Asi wana Peter manje ndo waifamba naye panyama ndo wakaudzwa munyengetero but Paulo ari kutaurawo ari kunoripita mashoko apita ari kuti haagari mutemberi dzakaitwa namaoko. Haagari mutemberi dzakaitwa nemaoko. Haashumirwi namaoko evanhu. Haashumirwi nemaoko evanhu. Saachinge achishayiwa chinhu. Right. Zvoraizvo kuti kana Paulo ati Mwari haashumirwi nemaoko evanhu patatonzwisiwa baba. Nhasi tine vanhu vari kutoti tikuitira Mwari vachitoshingairira sezvandataura kudai tichitobika chingwa kudai nemaoko edu kudai tichitopa vanhu tichitomusa vanhu tichinotenga vaini tichinomusa vanhu tichitoshingarira Mwari. Asi Pauro ari kuti iye tikapinda mushoko ramwari Mwari haashumirwi nemaoko evanhu sekunge anoshayiwa chinhu zvari anopa upenyu nazvose ukamberi saachinge achishayiwa chinhu yes zvari iye amene unopa vese upenyu yes nekufema nezvose yes wakaita marudzi ose avanhu mira anopa upenyu nekufema mashoko aida upenyu nekufema sazvorevaizvo kuti zvate takadzidza zvaa zvekuti munhu anowana oxygen kubva kumuti isi towana carbon dioxide tobuditsa todai ende tobva taona vanhu vari parinyata mune miti yakatotarisa mumahwindo achibuditsa oxygen but munhu achifa still. After that tobva taona artificial oxygen yacho futi inenge iri matengi yotoiswa pamhino chaipo munhu wotofa. Saka zvorati kutongonyepero kwatichiita nekuti Mwari anzi ndiye anopa upenyu nekufema. Haleluya. Amen. Yes. Wakaita marudzi ose avanhu. Akaita marudzi ose evanhu. Achibva kuno mumwe chete. Achibva kuno mumwe chete. Kuti agare pose panyika. Kuti agare pose panyika. Ambotara nguva dzavakatemerwa. Ambotara nguva dzavakatemerwa. Nemiganhu yokugara kwavo. Right. Zvorevaizvo kuti isusu muno muZimbabwe Mwari vakatotara maboundaries yekuti tigare muno muZimbabwe muno. Titotsvaga Mwari tiri muno muZimbabwe muno. Zvazvo totaura vezambiyayo vakatarirwa mabhaudhari avo vototsvaga Mwari vari kuzambiya ikoko ndoshoko ramwari zvaataura apostoro Pauro. Saka hatizovani munhu anozoti abva kwakati kana kuGhana kana kuNigeria kuti anotsvaga Mwari hai haasiye akasika denga nenyika
akasika nedenga nenyika ari muno muZimbabwe. Anotsvagwa achiwanikwa muno muZimbabwe. Nekuti God is omnipresent ari kwese kwese. Saka hauzobvi panapa uchienda kuNigeria uchinoti nda back from school. Dabva kuZimbabwe kuNigeria. Aiwa, asi akasika denga nenyika. Nekuti vamwari varipo. Paulo anotaura achiti hatina kugamuchira mweya wenyika ino. Eti vakapofumadzwa ndangariro dzaona mwari wenyika ino. Saka mwari wenyika ino ariko. Vakataura naJohn kuti we know we are children of God, but the whole world is under the control of the evil one. Saka kana tichinamata mwari tinofanirwa kuti mwari vatibatsire. Hatifani kungonamata chete kuti mwari havadi vanhu vasina order, because he is a god of order. Izvi zvekuti ndakambonzwa umwe mukuru achitaura achiti tsamba dzapewa dzina basa, tsamba dzapewa dzina basa. Matthew, Mark, Luke and John ndiwo mabhuku chaivo. Ndati vakuru ava vapindwa nomweya upi? Aiti mwari vanofanira kutibatsira, nokuti chimbonzwa mashoko ari pana Varoma chapter 1 verse number 16. Chapter 1 verse number 16. Nekuti handinyari pamusoro peivhangeri. Nekuti handinyari pamusoro peivhangeri. Nekuti isimba raMwari rokuponesa. Nekuti isimba raMwari rokuponesa. Mumwe nemumwe unotenda. Mumwe nemumwe unotenda. Kutanga muJudha. Kutanga muJudha. Uye muGirikiwo. Uye muGirikiwo. Nekuti mairi kururama kwaMwari kunoratidzwa. Nekuti mairi kururama kwaMwari kunoratidzwa. Kunobva pakutenda kuchienda kukutenda. Kunobva pakutenda kuchienda kukutenda. Sezvo zvakanyorwa zvichinzi. Sezvo zvakanyorwa zvichinzi akoti apa ku. Wakarurama uchararama nekutenda. Ucharurama nekutenda. Yes. You shall live by faith. Saka zvoreva izvo kuti mashoko ari kutaura napeo ari kuti handinyari, I'm not ashamed of the gospel. Because it is the power of God to those who believe.